nyaya iripo ndeyekuti inini mwana wavo ndakamubata nechikomba, then hatitaure tichiti mwana wavo ndokuti havasiwo varamba ezvinomaakudisa dani. Ndakanga ndakaroora mukadzi wangu ndikamubata nechikomba, saka mazita ezvara ndoti ngatiendei kwamangu tinotaurirana, ndokwavari kuramba kuuya kudai yatopera statement. Noti nyaya yamunayo kani ndeyekuti mabata mukadzi nechikomba, mukadzi ari kwaaendawo handiti imimi mochiti hendei kudare tigadziriswe nyaya yedu, handiti kana mukuda kugadziriswa kana kuti mune zvamuri kuda zvakaenda kana kuti zvii ndozvamuri kutsanangurira dare hongu zvandiri kuda zvakawandisa nokuti ezvezvi ndofunga imi mambo munonyatsa kuziva kuti indaiva ndiri mudzimai wangu pagadzema. So mudzimai wangu handina kubvira ndambotadzirana naye kana one day kusvika afa. Achifa mudzimai uyu akanditi nini tsvaga mumwe mudzimai utore. Ndichibva ndazotora chipoka pepe. Chipoka pepe ndakaroora ndikaita zvese, ndikabvisa mombe yeumai zvese, ndikabva ndapedzisira ndikachata naye muno mukoti. Ndachata naye chipoka pepe. Chipoka pepe tiri kumba kwedu takagara kumba uko. Anondiudza ndoda kuenda kubendi. Ndakamuti enda, handisi kurambidza, ita zviro zvako. Then musi wandamubata nechikomba ndewekuti inini ndakasumuka ndichiti ndakuenda kubasa kugadzema kumaini. Then iye achibva ati ini ndiri kuenda kunowacha kudhamu rekwaBhiti kusero. Ndikabva ndati endai munowacha. Akaenda kuma8 kuseni. Ini ndichibva ndasumuka ndikaenda kubasa. Ndichidzoka kubva kubasa ndakasvika kuma4 ndichisvika pamba ndikaona munhu haasati adzoka. Ndikabva ndagara panze kusvikirana kuma5 ndikati anouya semunhu ati ndiri kuenda kunowacha pamwe anonoka atora mbatya dzakawanda. Then ndagara pamba paya ndakazoti no regedzai nditevere ndione kuti chii. Ndakutevera ndichienda uko ndakanoona chipoka pepe ari kushure pamberi pake pane vana vane bhara vari kutopusha bhara rine mbatya dzedzi vari kuuya. Iye akamirawo neumwe murume vachitaura vari kushure. Ndizoti time ndikaona iye chipoka pepe ari kuda vabatana paya pavakurigirana pasi. Ini ndikati chachii chiri kuitika, pamwe ari kutorwisiwa, regai ndiite ndimhanye ndiende ikoko. Ndichinomhanya ndichisvika payapa ndikaona murume uyu ngondiona kwaita ari kusumuka, ari kubata matirauza ake, akupfeka matirauza achitomhanya achinanga kwaMJ. Saka ini handina kutaura naye chipoka pepe. Ndakabva ndati inini handei, ndichibva ndatora bhurugwa rake ranga rawira pasi rake iye, ndikabva ndaritora ndiririko kumba uko. Tikabva tauya tasvika pamba ndikabva ndati iwewe shamwari ona ezvinokwadoka chibika chikafu vana vadya. Iye akabva ati handikwanisi kubika wega. Ndikabva ndati welo inini hapana chakaipa ndobika. Ndikabva ndatora poto ndikabva ndabika chikafu changu. Ndapedza kubika chikafu ndikati huyai tidye. Iye akauya akasvika akagara tikatanga kudya pamwe chete. Tadya tapedza payapa ndikati ndakuda kuona TV muno mumba. Ndikabva ndagara pasofa ndakutarisa TV. Ndagara pasofa kudaro ndachitarisa TV ndakaona mumwe wangu asumuka apinda mukicheni. Ndikafunga kuti hameno zvaada kuita. Ndikaona time bva adzoka, vasvika akabata hembe yangu akabvarura hembe yangu mabhatani ese akadambura hembe iyoyo nanhasi yakangodaro sokumba. Then abva ipapo ndobva andirowa mbama. Ndikati kwewe kundirowa mbama chirudzi zikanzi iwewe ungachinditevera kudhamu kana ndaenda chirudzi. Ndikabva ndati amai mwana inini handichakutambisai, ndakukurova nokuti ndakuregerera iwewe wakundonafanika munhu akapusa. Ndakabva ndabata ndikamurova. Ndamurova kudaro ndikabva ndamutora ndikabva ndati handei mumba tonorara. Zikanzi naye hazviite, ini ndoda kurara mopi muno mudhaningi. Ndikabva ndati rara mudhaningi. Ndakabva rara mudhaningi ndikapinda bedroom yangu ndikabva ndarara ndikanegerekena. Ndikabva ndarara mumba. Kuseni ndichimuka vakomana vachibva vasvika naStuart zikanzi baba handei kubasa. Ndasumuka ine vakomana tapinda mukombi takuenda kubasa. Chipoka pepe ndopa akasumuka akatiza akabva aenda kumba kwawo zvachose. Akabva asiya kamwana kasikana kadiki kaya kane 5 years. Akasiya kamwana kadiki kayaka. Inini handina kuziva kuti mwana asara kumba anaani. Ndakabva ndangoenda kubasa. Mwana akasara achidzungaira kuDRC achitambudzika. Kusvikira nani ndakazodzoka kuma past 5 ndichisvika payapa
ndiri kuona mwana ndaakupuwa nevamwe mamai vepanext door zikanzi mwana uyu asiyiwa paya pakuseni namai vake havana kana kudzoka zvachose. Ndikava ndati anyway hapana chakaipa, uyu mwana wangu ndoda kugara naye. Ndikava ndatora mwana ndikava ndagara naye. Ndikava ndazoti inini kuna mai vepanext door ndikati imbotorai mwana wangu mumugezesa, ndinoda kuona kuti chii. Ndapo ndaitsvaga kuti ndione kuti pandakaenda kupikiston ndakanzwa kuti mwana akaita airohwa namai vake. Then vaya vatora mwana uyu vasati vamugezesa vakati mwana wenyu ane vanga hombe riri kumusana kwake. Ndikati nderei? Ndikabva ndabvunza mwana ndikati iwewe vanga riri kumusana kwako nderei? Saka ndakarohwa naamai nesimbi. Ndo pakatanga kuita cross mwoyo wangu. Ndikabva ndati mai vako ndovakakurohwa zikanzi ndikabva ndanyarara ndakadaro. Ndobva ndatanga kurangarira kuti akatora TV yaambuya Grace akaisa kumba kwawo kumaheroes. Ndikanyarara, vakatora masefa peya yemasofa ikaenda kumba kwawo, handina kutaura. Vakatora zvakawanda zvavakatora, vakatora tebhuri yangu hombe yanga ine macheya 6 ikaenda kumba kwawo. Ndakangonyarara ndichingotarisa. Ndikatarisa mibhedha yavakatora mumba, vakatora 4 mibhedha ese akatengesa. Ndikamubvunza ndikati kweiwo wakatengeserei zvinhu zvangu? Zikanzi aiwa hazvina nebasa rese, ndakatengesa ndichida kutsvaga mari yekuti ndibooste chitapshopo yangu. Izvozvi kunotori nechigayo, kune zvinhu zvakawanda zviriko, but chinhu chandiri kuda inini chikuru ndechekuti TV yemufi ndavadzorera. Then nemari yangu yavakatora vachiti chikwereti, ini ndichifamba nayo ndichirapisa amai vavo, ndiyo mari yandiri kuda iyoyo, kuti vadzorere mari yangu yese yandaenda nayo karanda. Vakatora mari yangu paWhite House vakarapisa amai vavo. Saka ndinoda mari yangu yavakati chikwereti ndavadzorera. Yeukaranda vakatora $1.850 US. Yavakatora pano paWhite House vakatora $375 US. Saka ndandisingataure pesa apa, ndaendikangonyarara ndikati mudzimai wandakaroora nemari. But ndaona kuti zvakarambika. Apa ndakamboedza kumufonera akabva anditiye inini siyana neni, hanzvadzi dzangu dzakandiroodza kuHarare. Saka indatova nemurume kuno kuHarare, handisisina basa newe. Saka inini ndine mwana wangu ndinaye nanhasi, ezvo ndakwanisa 7 months. Ndine mwana iyeyo mudiki ane 5 years. Saka ndinaye nanhasi. Saka apa ndakaedza kuti nditaurirane navo, ndiri kuona kuti vanhu vacho havasi kubvuma kuti nditaurirane navo, havadi. Ndosaka maona nhasi uno ndaane 4 times ndichiuya panapa, havasi kuuya kuno kudai. Saka nhasi tati isusu tichipa statement kudaro. Hongu ndio statement yacho mama. Saka tiri kuti isusu pane zvose vakanga vachikwereta mari mudzimai here, zvinhu zvenyu zvakaiswa pamba pavo, pamba paineswa zvinhu ndepamai vake here kana kuti ndepahanzvadzi dzake? Pamba ndepaamai vake. Imba yamai vacho iri pamaheroes yavakafira mai vacho, yakavakiswa nehanzvadzi yake ari kuUK kuAmerica. Ndiye akavakisa imba iyoyo achiitira kuti amai vake varwari vari papi, varipo pamaheroes ipapo. Masofa aripo mamwe aya akaita egrey. TV iripo ma7 inches. Mfundisa ndo watakatuma. Pamakauya paya takuita rimwe samoni paya. Ndakazovaderedza vakatonitaura kuti no, takatoendesa samoni. Saka ustabhoni ndiwowo kurapa kuuya. Saka isi zvatiri kuita claim yese yamaisafu ndoyatinoisa pajaji. Zvinhu zvamuda toenda tonosevhana kuti vantu. Mopa mupurisa, mobhadhara mupurisa wedu kunosevha basa iroro kuti oita unovapa kuti pamusina kuuya kudare paya mutongo wakapuwa nedare ndokuti bhadharai zvinhu zvemunhu zvamakatora, mari dzake. Handiti then mune muchato, handiti ka isusu kukastomary law kwedu ipapo manje tetakugaidwa nemutemo wokuti mune marriage certificate. Mune marriage certificate
kwamakachatirana kuya mune mhiko kana kubva maidzidziswa pamutemo kuti pautuu hwenyu hakuna anozotenderwa kuzoita ichi nechichi kuno umwe. Handiti ndokwamunodzokera manje. Handiti ka moisa ripoti yenyu iriko ripoti yakuti kana yakadaro iyo hatibate isinobata zvinhu zvenyu zvakadii zvakatorwa nemari dzenyu dzakatorwa idzodzo. Saka munozodzoka especially kunana Mando nditika mabvunzwisisa poitwa document ratinodapo zvamamuchitaura zvoiswa pabepa racho ndozvomotaurana nemupurisa wenyu odzokera unodii onovapa mutombo iwoyo. Toona kuti hativahwine here. Ando vana baba vakadya pfuma vakadya pfuma yemunhu moroti papa dambudziko hamuchada kumira nemunhu. Hakuna mutemo wakadaro. Next court